uno bebe de la bunga mebu. Siga ukane je papo, ibu de temme ne mudubo. Iwe nyanya ne kwa tobo. Ibi ya chepepo, tiri de de mani korena. Mutona rama ina madebuka, tiri bu de mbe ne baba. Wani biga mana ne buka, asiga jama bi abagawa. Ibe na kawo ya ne na uwe. Ibe de mbe tina di jibo. Wani chana ga baba de buka. Ebi wa kani zole rango wangu. Mwenye kama ni nambari na kizidi pa. Jiromona uwe mwenye na wangu. Jiromona tere kasifera. Iwe mini ya mwenye sana kumarangu. We mama, mwenye sana kumarangu. Iwe mini ya mwenye sana kumarangu. We mama, mwenye sana kumarangu. Iwe nashibati na chachi. Iwe nashibati na chachi. Even in the home, you think them gone money joke. So come on, nobody is alone. You don't want just a good sit down and the body of the man, you don't know the sea. You know that good old Facebook, you know, we can make another. I don't want to be good and I'm going to make a Samani. You couldn't tell me, you could ease up with the money. So good as the Mojama, telling us the money number. You don't remember, in my way when you did. That's what you know. Kwa zwai kana tanga tambukwazi sana kunewanga wasati vatibata tinokukwazi zai ini na seguru wangu chichiti mauya mauya nasi tulikupemberera upenyu wa Bosiloza nasi atisikuchema nasi tulikupemberera zvavakaita zvese zvatinoziva zvatinorangarira zvakanaka zvavanoita zvavakaita nekuti tikaramba tichichema nasi ndo zuva redu rekupedzisira kuchema nasi ndo zuva redu rekurangarira zvakanaka zvatakaitirwa naBosiloza. Munhu wese kana une chakanaka chawakaitirwa naBosiloza nasi ndo zuva rekutipemberera nekuti nasi tiri kupemberera upenyu hwavo. Sekuru Tashu vari pano, sekuru muzukuru wenyu ane urombo nekunonoka kuuya, asi ndati ndapromisa kuti pamunenge manditi ho ndo pandichati ho sharapa ndichikontinya chete chakanochipeta baba. Masera ruzhinji tadekedzwa tapumbuza tiri pano pungwerere nekurara apa yangu aya endi munoziva uyu endi murizi rega yakusudzurirei bakado kusvika ranyura ndo pachatsudzuka tatenda
Yasha. Zimbamba de Gina ni Ganda. Ai mimi msadifendere mimi mandiri kuti ndichimbe masonga kadenso anokagara munhu wese simuka. Munhu wese okuchira. Vakundingira baba.
Ukasha kana zvadaiso sekuru wapindira gogo wapindira tozvati ama 1 10p ndibotwera inekwe baba maspeaker tipo azoka Ndakatombodai so zvishoma. Pane anobva kumadhiya here. Madhiamento. Pane kumadhiamento. Bara ndiziye manje ndovhunza sei manje. Because inini manje andigone kuita sei. Ndovhunza sei. Matizora, mudibvunzirewo. Wewe mudibvunzirewo. Avapo. Baikulu. Gogo, wakulu. Wewe mudibvunzirewo kuti ndovhunza sei kuti. Ndovhunza kuti panewo kumadhiya here. Nekuti panewo kumuteresi here. Kwese kuda kubvunza. Unongoti. Pane mapesikatori. Pescadori? Mapesikatori. Ndowe kubiwa? Ndowe kuMozambique. Aiwe. Basara munhu wani kuti ndibe songwika. Anakuya kweso uya. Basara munhu wani kuti ndibe songa ndoda kuimba ika. Pana wani munhu arufana kukwira panapa. Bofela. Shibaiba.
Como chance essa, como ita disca de dia, vamos grande. Como chance essa, como ita disca de dia, vamos grande. Jair Filho, quinta visual.
Asikubuzwai. Wajibuni. Kwema. Kwema. Jengeza bila majaba bajinema. Kwema hiyo. Kwema. Sabuku jino na mobetiga. Kwema. Kwema. Jengera kunyembo nero maburi bana. Kwema hiyo. Kwema. Abukumura wije.
Já era pra assistir. Já era pra assistir. Ele cabe ser veneno. Pá! Já era pra assistir. Pamusoroi indinonzi Takagona Chigariwa ndini sawira mukuru wa Lloyd na sekuru tashu nemhuri yavo vese. Ndinochema zvikuru nekutsakatika kungaita mukomana Lloyd Muzanenhamo. Ndinoti kwaari ngaazorore murigare ende aigara achidiudza kuti sawira mukaona ndaenda ndiridzirei pane somwe yaaida inonzi Munyaradzi. Ndoda kuti somwe iyoyo izoimbwa kana zvinhu zvese zvapera. Taurai navamwe sawira vacho ava vari padhuze. Amusoroi asi mukoti Lloyd zorora murugare
handina hako akawanda kutaura ndaida kubvunza kuti ane nhumbi anodzachira sei ndatenda pandegara ipapo pataivata dzimwe nguva tairumwa nemarise zviri mberi taingobvunza mwari mutemberi kumberi kunyangwe yanga iri shamwari yanga iri sahwira kwanga anga ari kwese. Ndiri munhu ndakava naye nguva refu ari kuchipatara kubva aita accident kusvika nhasi uno. Ndinoti Lloyd, kana kwauri ndinokurangarira nekakusingaperi nemhuri dzose. Rangarirai kwazvo nevana vaasiya ngavarangarirwe. Ndo mashoko andinayo ndichiti tichavaonenewo ndichazotevera. Ndatenda. Ndinotenda kune hama dzese dzatinadzo pano. Ini ndinokubatikana kwandinako kuti kose nguva isingaudzwe kwatiri tese kuti nguva imwe neimwe yakwana. Asi ndakange ndakarivara ndakatozoziva kuti nguva inokwana misina nguva. Nemumwe musi takasvika pachipatara papaina sahwira wangu. Nese akada kuramba kuda kuti tione mumwe wedu achiti ano mauya nguva yapera. Takaita musikanzwa tine maglazi yabva kuburuka. Ndakatanga kuchema. Saka uri kuchemei. Takata zvamuri kutotaura kuti handisi kukwanisa kuona nasahwira wangu. Inini ndatouya kuzomuona zvakanzi tati nguva yenyama yadarika. Takabva taita chitsotsi. Saka ndandisitorimo muno munyika ndandiri kuAmerica kusvika vazotitendera kumuona. Ende ndiraitove zuva rokuti ndakapedza kuona nasahwira wangu. Ndinotenda kuti sahwira famba zvakanaka inguva chete yatikangomira mabhasi stop edu ndaangangosiyana. Ndinotenda. Pamusoro yehama neshamwari, ndinopa kutenda pane munhu wese atipfuta pano kuuya kuzonyaradza ratinoti runyaradzo rwaLloyd Muzanenhamo. Inini ndini driver waSecuritas. Ndini munhu ndaikwanisa kuenda unomuonawo zvakare kuchipatara. Ndine marwadzo pakushaya kwaLloyd. Nanhasi handisi kugutsikana kuti Lloyd akashaya. Ndiri kuita unge drama, izvozvi ndiri kuona unge tiri padhirama so. Saka inini nanhasi handina kana chokutaura kana chokuita sei. Ndine kubatikana kwandikaita. Asi chandokumbira ndechekuti Lloyd, zorora murugare, ugarike kwaukaenda ikoko, uchengetowo vana vaukasiya pano panyika. Ndatenda. Pamusoro munhu wese ari pano, zita ndinoitwawo Kazembe. Ndinopa kutenda kumunhu wese ari pano, hama neshamwari vauya kuzokuta, vauya kuzobatsira kuchema kumhuri yekwaMuzanenhamo. Ndinokutendai. Dai ndatokuombererai asi rimwe ruoko ndo rakabata microphone. Lloyd Muzanenhamo ndisahwira wangu, takashanda zvakanaka. Lloyd, ndinoti uzorore ufambe murugare, tichasangana, nguva ndeyamwari. Ndatenda zvangu. Pamusoro ini ndinoitwa Silveresha. Ndinoda kupa kutenda kukuru kwacho. Lloyd aive munhu akandorwadza. Ine ndakadanda zvangu kumusha kwaMutare. Ndichinzwa kuti Lloyd atisiya, mwoyo wangu wakandorwadza. Waive munhu anga akasununguka kwazvo, munhu anga asingarwadziwi kana ani naani. Lloyd aive ni munhu aifara nemunhu wese. Saka ndinoti Lloyd, zorora murugare. Mwari vari kumusoro kudenga. Wamire newe nesu tichatevera. Pazuva ramangwana tinozviziva inguva yedu yose, pati inguva inorwadza. Ndinochema kuna gogona Maitasvo, maradzikiri waSecuritas nemunhu. Moyo unorwadza kwazvo, moyo wangu unorwadza, moyo unobaya.
Loiti zorora murugare. Tauya kudai nhasi kukutondera. Tauya nhasi kukutondera Loiti. Zorora murugare. Ndatenda zvangu. Pamusoro yevabereki. Chekutanga ndoda kutanga kutenda sekuru Tashu nagogo Tashu kubvira pabasa ravakatanga kuita Lloyd achinzi iye aita accident munzvimbo yeGuruve. Ndofunga tiri pabasa patinoshandira kuMeborini panamba 7 Anderson Road. Amatare patateguru Tashu vamaona vanga vari pano pastage vakapfeka zvegreen nekepe white. Takatongofunza kuti vanhu ava vari kunyepa vari kujoka. Ndobva pamboitwa maprocess pekutanga kuti Lloyd akwanise kubviswa munzvimbo yaanga ari yaakaitira tsaona. Aifanira kunge akabviswa nechikopokopo. Chikopokopo cheche ndofunga mari dzatakashedzera panguva iyoyo zvanga zvisina kumira zvakanaka. Sekuru vakamanikidza nepese pavanogona vari vaviri nagogo nevavanoshanda navo kuti Lloyd akwanise kusvika munzvimbo yeHarare. Lloyd asvika munzvimbo yeHarare ndofunga vasingaziziva havaziziva, asi isusu tinoziziva kuti Lloyd haana zvipatara zvaasina kubvira akaenda kusvika kwese kuna Naruwa Rehab. Sekuru vachiedza nepese pavanogona kuti munin'ina wavo vakwanise kuti ararame. Chechitatu ndinotenda gogo Tashu nemwoyo wavakaita wokubvumidza murume wavo kuti anga achishandisa mari dzese dzaakashandisa dzandisingagone kutaura pamberi penyu, nokuti ndikadzitaura ndoitanga ndiri kukoresa sekuru nekuti sekuru ndo murungu wangu. Asi chiri chokwadi kuti sekuru ndinokutendai nagogo nemwoyo wamakaita, murambe muine mwoyo iwoyo nekutichengeta kwamunoita kusvika muzuva ranhasi. Nditi Mwari ave nemi nekusingaperi. Pamusoro yevabereki, zita rangu ndinonzi Waguma-Nyondo. Guma-Nyondo uyu ndiye akaona urwere huzhinji hwaLloyd. Ari best friend yangu zvakare. Aibatsira zvakawanda murume uyu. Ndakarwadziwa zvizhinji. Every day ndakaona kurwara kwake, ndaenda kuchipatara every day kunomuona kusvika umwe wangu aparare. Ndakarwadziwa zvizhinji vabereki, ndakaita 1 week ndisingadyi kana chikafu. Zvino zvakandibata-bata ndichinzwa kuti haachisipo panyika. Saka ndineiwayo ndinoti aiwa handina mazhinji, ndo mashoko chete. Aoi maswera sei mese, ndinopai kutenda mese makwanisa kusiya mabasa enyu amanga muchiita panguva ineyi. Kana pachichanzi boss lodza ndo mabhosi vetu wangu. Ndiri kunzwa kurwadziwa zvakaipa pamusana pekuti muveti akandiratidza kunyika kure kana ndanga ndambosvika. Ndakanobata masvingo, ndakanobata chipinge, ndakanobata tanganda ndichitsvaga imwe motikari yanga yarasika. Ndakazobuda ndiri kune imwe direction, asi bhosi vakanga vandituma ikoko ndichizonzwawo shoko rekurwara kusvika pakuparara ndichiri kubatikana. Tinotenda ndo vamwe vaishanda naLloyd. Kana musingavazive vaiwirirana kubasa kuratidza kuti aishanda nevamwe zvakanaka. Panguva ino amaichigarira vane 1 or 2 words zvakuda kutaura zvakare. Ndokumbirawo kudana vamwe mukoma zvakare sekuru Chitowa vasvike pano. Sekuru Chitowa kana vari padhuze ndokumbira kuadana vachiuyawo nabosi. Ramatiunganira yekurangarira gamba redu Lloyd Muzanenhamo. Ndinongoti pamunini vangu zororei murugare, mutirangarire ikoko kwamuri naTendi. Tinotenda ndigogo Tashu mudzimai zvakare
vaLloyd vachakwira pastage vaimbai vachiri vakadzamirwa nezvamaona sekuru tasvengu akadzamirwa, so vachakwirawo pastage vane performance yavachatiitirawo nana Gwenya Mbira, so musaende vachiri pano dai. Msarika pachinitimira chiyeto upenyu wangu ujipenda mshuno ndinonyura ndakatenga. Haleluya. Ugare vanotenda topa kutenda zvikuru kune mhomho yese dai nokuungana pano, utungamiri hwakasiyana siyana kusvikirana kuvaimbi nehama neshamwari dzadai kuungana tichidai nokuchema kunyaradzana panyaya dzomukwasha. Nezvozvo tinozvitenda zvikuru, tinoti wese mwe nomwe auya ngatibatiranei tiite chinhu chimwe chete, tichidai nokunyaradzana pamhuri yadai nokusiyiwa hama neshamwari dzekwamuzanenhamo neayo mazhinji tatenda. Tinotenda tezvara panguva ino ndokumbirawo vana vachipedza saviro vobva vapinda zvakare. Vana Msarika pachinitimira chiyeto upenyu wangu ujipenda mshuno ndinonyura ndakatenga. Ndinotenda rudo rune vana vangu vaunganidza vanhu vandisingaziva kuti vakachiitira musha wese wazara. Ndiri kuzvikudza kuti mwana wangu Givi usanete matara unawo mahombe, ramba wakashinga kufa kwedu kwese unenge uchizviona. Tisu tasara, ramba wakatarisa. Ndinotenda kune vanhu vaugere navo, saka makorokotoi. avo ndibaba takamirira vana, tichibva kuvana toenda kumasahwira. Kana pane mumwe